ndakavati vakatonditi kana ndikatoti hanasika rimwe raundi hangu handisi kubhadharisa ingorove izvenyu mahara. Ndanchiziya kuti wangoda kupa njenga. Wakanyanyiswa zvekuitwa sei chazvo? Aiwa, unoziva unongonatsoitwa pane kungongoitwa kwengoti gaga kozoti apa munhu ari kunatsoita nemwoyo wese. Nemwoyo wese. Iri muchinyatsokuenderana. Tichienderana chipedzerana. Muchipedzerana. Tichidzorerana faiti yacho. Idzorera faiti yacho. At Ratho Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Ratho Signs. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Ratho Signs, tried and tested. Hello muri Zimbabwe, makadi zvenyu kufara kusangana nemi zvakare pano paSly Media TV. Zita rangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelagia wekwamupurwa. Ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu Bishu Lifestyle, chirongwa chatinoti chikurukura nevaya vanotengesa muviri kana kuti matai venda kana kuti vatinodedza isu tichiti hona mahure ayo tinenge tichitaurawo nawo pano muchirongwa ichochi. Rega ndingoti ndisandapinda muchirongwa nditi chirongwa chatisingaone nevanyarikani ambuya nemukwasha. Aiwa amuoneka kana baba mukuru namaini mukaona mese mukazokumbirana aingaita mhosva yaSokostina nekuti muchirongwa umu aiwa pane pamwe padzinodzikwa nyaya dzacho dzekuti munogona kuzotasana muti shamwari uya ndione kuti ndozvawakaitawo here kana kuti unozvigonere zvataurwa apa maakutoita zviya mozonditi Sokostina ndo vakati konzeresa. Aiwa chirongwa chekuti unogona kungoonao zvako wakaisa maearphones uchingotandara uchingoseka unogokubvunza nei uri kuseke unongodedza muntu uya panondi kana kuti unongosendera munhu kalinki so kuti chimbonzwa zviri kuitika kuSly Media TV. Kune chirongwa chinonakidza chinonzi Bishu Lifestyle. Zvakare rega nditi vatinokurukura nayo ava vanenge vapawo mvumo yekuti vanodawo kubuda pamascreens edu tichitaura nawo tichikurukura tichinzwa kuti vakatanga sei basa iri uye zvinde zvipiko zvinosanganikwa nazvo mubasa iri. Aiwa kuti anenge ari machallenges apiko anenge akavapinza kuti vaitewo basa irori. Mumwe anenge asina kana chinenge chambopinza anenge achingodawo kungoita hake basa irori. Saka ndo chirongwa chedu. Saka ndisingatore nguva yenyu yakawanda regai ndipinde nhasi ndine wandakagara naye shamwari yangu ndakagara nayo pano. Ini ndinonzi Sokostina kana kuti Pelagia. Vangada kuziya muri Zimbabwe kuti vari kutaura nani? Ndinoitwa Nyasha. Nyasha kana kuti pane rere raunodedzwa naro kubasa uko? Iroro Nyasha chete. Nyasha baby. Nyasha baby. Ini ndiri Sokweni handizoti ndikutaura nani apa? Nawesa. Aiwa ndafara tira kupinda munyaya ndirikuona pakaenda ndofunga kuti vakagadzirira. Ndirikuona kasiketi kacho kejini kakarowa. Aiwa sununguka zvako Nyasha tira kumbokurukura ndizvoka. Tira kuziva kuti iwe Nyasha chakaita kuti upinde mubasa rechibhishu basa rechihureri iri kutengesa muviri chiende wakapinda gore ripi iwewe? Ndanzwa ngekuti mira unzwe pachanakidza pano. Inini ndaigara nemwe musikana so musikana uyu ini ndanga ndine nhumbu. Saka kumba kwanandapiwa nhumbu iyi kwanga usingagarike zvakanaka newandadzoka kumba kwedu. Saka ndadzoka kumba kwedu musikana uyu aingobuda aingonditi ndoda kuti usare mumba mangu uchichengeta vana. Saka ndakasarawo kumba kuna kusarawo kumba kwake ndifuna ndakasara kwemonth ndichichengeta vana. Saka rimwe zuva akazongouyiwa nevanhu vanga inavo ndokuti iwewo wandikuona kuti wewe une nhumbu mari yepreparation ndoda kuti uchazoita sei, uchaiwana kupi? Ndati preparation chete sei ndichatengerwa nevamwe sisi vangu so zvikanzi alright it's okay. Vanditi baba vada kutaura newe. Vandati vada kutaura nenyaya dzekuti chii? Zvikanzi vati kune mumwe wake wanga inaye ngatibudei panze timbonda mumashops tiri kudzoka baba ende kusara. Ndobva vakutaura nyaya yavo bva ndatoramba vandati hazviite. Iye ndobva anonodzoka. Adzoka baba vayo vakamudza kuti aita sei aramba bva atanga kundituka. Shema aikutuka chiti chi? Hanzi saka iwewe unoti nini ndingakuchengetesa pay yako handisi kukupa.
nokuti iwo zvandakuudza kuti uite waita sei waramba vandati it's okay ndopakazonditi ndatoona kutoti munhu zvaari kuita sei saka ndakangozodzokera kumba vandasvikobva ndasununguka mwana wangu kumba kwekwe ndobva ndazodzoka vazondidaidza rimwe zuva zvikanzi kunoku kune kitchen party yangu saka uyai kunoku saka mukitchen party muyeme ndo vanhu vaimwa mabhiyazi vachiita sei vachidhakwa dhakwa ndobva angotiti ngatimboendei kutauni chibva taenda kutauni kwendo kwakatangira mabasa aya. Alright. Ndapane padangonzwisisa apa iwo paiwa nenhumba wamitiswa ngone makore mangani? Nandine 18. Ngone 18 years. Kwawangoenda uku ndokwawakarambwa. Ini lifestyle yacho yairaramika ikoko ndoyena ndisina kuwirirana nayo. Vaita sei? Vanhu vaingogara vakawanda mheno zvaingoitika upa family. Asi mukomana angasina kuramba ke? Aiwa angasina. Angasi ndokusiya kwawakaita. Iwe ndinoda kumbonyatso kuti iwe wakakura sei iwewe nyasha? Nini? Upenyu hwako uchikura usosvika ku18 waigara kupi nani? Ndaigara namama wangu. Alright. Nadhidhi wangu sadhidhi wangu akazoshayikawo bva tasara chigara namama. Wasara kugara namama? Ndokuzomitiswa? Alright. Takuda kupinda munyaya yedu. Ndadangoita kunzwisisa hangu kuti umwe anoda kuziva kuti chinomboita kuti munhu azopinda mubasa iri saka ndachingoda kabackground. Iwe wati takuda kusvika panonakidza manje apa takuda kunakidzwa tira kumbobvisa fesi dzekuchema dzatakada kuisa idzi. Iwe wati muswe kitchen party pakarohwa mabhiyasi? Pakarohwa mabhiyasi. Zvekurohwa zviya? Aiwa vanhu vakadhakwa. Mamanzi chandei kutauni? Akatonditengera hembe. Akutengera hembe? Wasvika kutauni iwewe? Tasvika kutauni kuya takaenda kunanzi mhino rimwe bhawa so ranga riri mutauni meme. Vanhu vasvika music vatenga kuridzwa meme kumwa doro. Ndobva ndichagira futi imwe mheni. Musikana uye? Zvikanzi baba wendo kutoti aiwa chichi ndokuchengeta chichi ndikupiwa mari chi. Baba wezvishoka tondipiwa mari yangu vatanoita sei? Vatanorara. Mwana Maxine wandatoyawo mwana wangu ndatomutengera twekudya twese kuti kumba manje kwana mama ndichibuda manje ndabva ndangonyepa ndati mama ndikuita sei ndikudzoka kune kwandamboenda zvanzi kupi komwana ndikati ayewa ndikudzoka zvikanzi komwana anoita sei mukaka vandandingoti handimirei ndiuye vandinotenga nani vandadzoka vandasiya mukaka wemwana vandabuda unoenda kumba kwemusikana saka ndaenda kugara mba kwemusikana iyoyo. Makunyatsoita zvinhu zvezvi musi wakasangana nababa pawangu wakadhakwa ka ndiudze kuti zvazvakamira sei tira kunyatsonzwa experience yako kuti yanga yakamira sei yababa ava because iwowo urazoti wanga uri mwana mudiki angangorara nemukomana wake akamitiswa saka wanga wasinganyatsodziziye idzi. Iye akatondiudza pandichitoenda nababa vakatondiudza kuti kana wasvika mumakondomu aya maprotector plus usazonyanyise kudhakwa. Baba iye ndobva atovati inini ndichauya ndichimutora kuseni ndikangoona pane chese chinenge changoitika ndichanetsana nani nemi nemaoko ndipei mari yake kuno kubva topiwa mari yangu ndobva buda bvaenda enge kuseni akatouya zvishuwa achikutora bvatovhunza zvanzi yanga iri night atopiwa mari yangu bva tindikumbira kuona makondomu amaita se amashandisa baba evha vatabuditsa makondomu aizvanza right it's okay bva tatogesa bvataita se bvatabuda iduva ndatoenda kumba. Saka iwewo baba vakarara newe takunzwa experience yako ukarara nababa zvazvakamira sei? Uchiri kutenga unongoziva kuti unenge usati wamuchuni ka but unozoita usita sei wachipinda muchuni. Saka vakarova missionary here vakangokara kuti vakati ndoda nekumashure unotoudza ndokuudza kuti mumwe anotokuudza kuti ndipewo ndoda nesaidi ndoda nekumashure ndoda style yakati zvino imi mabi angu mamune style yamaigona here? Handichiri munyuwa ndikazonobvunza mumwe wangu kuti agomba kuti kana munhu akadai ndingachibva nditi ukuona mastyles ese anobhadharwa. Alright. Munhu akakuti ndoda urara wakadai so ubva mudza kuti mari yawandipa ikwani saka wedzera. Alright. Saka style inodhura ndeipi? Because wati akati style inodhura inoita mari? Zvinoenderana. Nenda kutarisa kuona kuti wakamira sei. Wakamira sei? Saka mmene unoiona seiwo? Inooneka. Mumwe unogona kumushora anogona kuya nechina asi mari yake ainayo. Mumwe anoti yakatochena but asina mari atori tsotsiwo futi pangada kutokutsotsa utorera newo mahara mari akupi. Alright. Saka iwewo wazosangana baba ndo first baba. Ndo first. Sikaenda kuziva kuti iwewe mabasa mako handozoti apa wazojaira kuita zvauri kuita wakunyatsoenda kafuta hembe wakunyatsopfeka idzidzi. Iwe paunoti wakarara nevanhu paunoti ndakarara nevanhu kana kuti paunoti apa ndo pandakarara nevanhu vakawanda wakarara nevanhu vangani? Dzimwe nguva zvinoenderana because pamwe pacho unogona kurara namashort time unorara kana vanhu 5 kana 6 mashort time zvichienderana
nenzvimbo yacho unongo uri because kune imwe nzvimbo inofaya mashort time nenzvimbo yekuti kunongowanika manight. Alright. Saka zvinoenderana nenzvimbo yaunongo uri. Saka kunonyanya wanda mashort time ndekurokesheni here kana kuti kutauni? Kutauni. Kutauni. Mafenyusi. Ndokunowanika mashort time. Akawanda. Saka because mumwe munhu anenge achingomhanya achida kuenda kumba kwake. Alright. Ongoti short time yako ine maminutes here kana kuti? Ine maminutes. Ine mangani? Ini ndinoverenga. Iwe hauna need yekubata foni yako kana kundiudza kuti maminutes inongokudza kuti zvakwana zvatopedzera zvatoenderana nemari yako. Ko iwe ukanzwa uri pashort time kuti munhu ari kunaka uyu kani unoita sei? Anowedzera mari. Unyatsonzweka kuti baba vari kufamba. Unowedzera ndokuwedzeresa mari. Ndoti aona time dzako dzapfuriridza shamwari. Ukanoda kuramba uchingoita wawedzera mari ndizokuudza kuti ndio zvandiri kuita sei. Ndio zvauri kuita. Right. Saka iwe unoda kuti une zuva here kuti undudze zuva raunoti Sokostina zvanga zviri zvebasa. Zvazviri zvebasa but murume ainaka zvake murume aifamba kana unyatsondudza kuti kana kuri kukubata akakubata sei zvekuti wega ukati waibasa zvaro it's okay. Chimbondudza zuva here ndoziva kuti ririko. Haririko but ririko unongomuudza kuti but shamwari ka nhasi wandipedzera. Iwe unoda kuti ndudze kuti ndini ndoda kunzwa experience. Ini ndoda nyaya ndivandati vatokudza. Saka handiri kuudzwa nyaya ichinzi iririko zvaro. Akuti unyatsoti Sokostina musiwo baba vakauya vakanditora tikaenda kuloji. Handi tikapinda muloji zvakanaka naka baba vakainzondibvisa hembe but ndakazoona manje kuti aiwa ndozvanda kuti unyatsondiudza iwewe. Experience iyoyo. Zvicho. Musi webaba vakauya yanga ingoriwo mhene yangu zvokutiwo zvemashort time andinoziva kuti wadaidzawo munhu omboenda. Saka musi wangotiwo ndikuda night. Munight muya pesabata imbongoita tisina tende takangopfeka hembe short time hatizobvisa hembe dzese. Alright. Wo short time aibviswa hembe? Aibviswa hembe dzese. Night ndio mbviswa hembe dzese. Because short time kandi anytime. Alright. Wangopedza kutobuda wakuenda. Mwakutopindawo. Saka ipapa ndakavati vakatonditi kana ndikatoti hanhasika imwe raundi hangu handisi kubhadharisa ingorove zvenyu mahara. Ndanchiziya kuti wangoda kupa njenga. Wakanyanyiswa zvekuitwa sei chazvo? Aiwa unoziva unongonatsoitwa pane kumwe kungoitwa kwengoti gaga kozoti apa munhu ari kunatsoita nemwoyo wese. Nemwoyo wese. Iri muchinyatsokuenderana. Tichienderana chipedzerana. Muchipedzerana. Tichidzorerana fight yacho. Idzorera fight yacho. Vachitaiwa amai mwana zviri kuita. Aiwa. Saka iwe chikapa unochigona here? Chikapa unochigona? Pachikapa pisha chimboyazoitika chii chaunofanira kunge uchinyatsogona pachikapa because vanhu vakawanda vachinzwisisa. Iwe unofanira kutiwo kana murume wachiita iwe unongoramba wakangorara. Wakadai? Unofanira kutiwo akakuitawo wodzoserawo muchingoita uchisimukira kwete ngoti iwe unongoramba wakangodai hapana hazvizonakidze. Hazvizonakidze. Hapana chaunombonzwa. Chiuno chako chinokurunga here ichi? Kurungai. Uchinyatsochikurunga? Saka iwewo apo wakapinda ne18 wane makore mangani uri muMombasa? Izvezvi ndane 28. Right. Makore wani mane 10 years muchichimanya. Right. Murimo. Ndirimo. Saka wakazobereka vane kana kuti wakazo? Right, wakabereka vana nani? Handaita mwana wangu vandazopinda futi marriage. Vandarora ndasvara mumwe. Alright. Ndasvara vamwe 2. Wakazororwa? Ndakazororwa futi. Alright, ndiudze wakarorwa sei uri basa? Wakasangana kupi nemurume? Takasangana ikoko basa ikoko. Ndovatoti ndokuda wakadaro. Achitoziya kuti achitoziya asi inini kubasa nansingaendi because aingonchengetiwo ndakagara ndakagara pamba. Alright. Ava akakutora kandi ndokuchengeta chisiya zvebasa. Akangondaro. Pamatogarisana zvakanaka. Togarisana zvakanaka. Saka iwe zvaungojaira manje Peter, John, Isaac nanani. Apa wani wangu uchiikunda here? Ndaikunda. Ichitokunakira? Emba aitokufadza zveshuwa? Aitondifadza izvi ndezvekubasa kezvo. Nokuti nendichitsvaga mari kubasa. Kana zvazvomba toita kuita zvemumba. Saka mumba wakazogara makore akawanda sei? Mumba ndakagara because ndakaita uyu anga ne2 years. Pandazoenda akushandira 3 years. Alright. Vandati 3 years, 4, 5, 6, 7. Ane 7 years. Vati grade 1, grade 2, paanga grade 3 ndopatakazodivorce. Makazosiyana chine munhu anga anzwisisa hake. Munhu anokuda kuona uri kuya. Mashamwari. Ake. Shamwari yangu kune mumwe wandaita mboona naye
ndisingaziva kuti wo ndo zvaariwo saka ndiye vakazongona nerweserve waita se pavadanana. Shamwari yako yakazara nemurume wako iyi shamwari yange iri kutouchline futi kana kuti taingogarawo zvezvo kungotiwo muere unongosingaziva kuti ndo zvakaita se zvakaita muti masikati munongoswerawo mese manhero ndavharawo dhora kumakisena akamuka unongomuona waita se angoripo wazvona. Nyasha iwewe iwewe nyasha wakazorwadziwa newako ko vedu wauri kutora aiwa zvakuenderana iwe ndikakutorera nesingakuzivi alright asi kana ndichikuziva ndifana kukutorera aufani kutorera but kwenyu kubasa ukamutorerana pame makagarira tinototorerana zvakuenderana nekuti but kutorerana kunototorerana munototorerana kubasa kwenyu saka uyo akazonotora murume wako wakadi ungoshinga kuti zvino zvinoita dzimba aiwa ipapa pasina kushinga nangoti ndingade kuitiswa ndambochimboita neiye ini kwangu basa ndongodzokera hakuna kunzi wakambomirirei basa kungodzokera kuna CV hakuna CV nongodzokera neposition yako iroro basa rako unotongosvika uchiwana uchitongowana pay ndiwe manager ndiwe admin ndiwe chese ipapo kana ngodzokera basa kwangu ndofo wadzokera sikapo wadzoka wanengo yakati basa wadzoka choti pawadzoka pandadzoka pandatone 3 years wane 3 years sikapo uchine muonero kudzokera futi kumba kana kuti ndichama marriage mai saka iwe uratidza kuti wakarwadziwa kane kuti nemurume wako nezvaakakuita izvi marriage vamai manje kalife kandi kutorera mabho zvekutoti kakadai ikakake kuchinjanisa ako bo hiring and firing bo hiring and firing iwe wakambosangana netrisam trisam yekuti vasikana 2 murume 1 kana kuti vasikana 3 vasikana 2 musikana 1 ndo threesome kana ya vasikana 3 nemurume 1 foursome alright kuti matems acho totodzidziswa kanewe verenga ya foursome saiwa threesome foursome wakaita ipa ese takangomapinda foursome muri 3 vakomana ko zvine basa randipane pabasa pabasa saka munozoshiyana sei mari imimi because kuna mumwe anogona kuzonakira munhu kudarika mumwe aiwa zvepabasa ndezvepabasa kana tatovirana munhu tatomuti mari yedu toda mari yakati kutongoshiyana mari yakafanana alright zvoti mimi mazonakirana mukazoita sei izvo zvamasikireti enyu kuti iye asazokudaidza private isusu tisisipo alright kana kuti akarambowa newe isusu tiri mufoursome medu akasotana newe uri 1 angonyengana newe sisina unyengwa isimosha aizi mosha tipe mari ndeyedu because tadaidzwa tiri 4 ko imimiwo pafoursome pacho hamuzopedzera makubatana here mungoro vakadzi kuda its obvious ndo zvinotoitwa zvatogara ndo zvinotoitwa munotongobatanawo muchingobatanawo kuitira kuti mumwe afana kugenawo mafeelings afana kugena kuita kuti pachauya mheni sa imi foursome yaiva mari zvinongoenderana uchajiwa kana 200 alright kana 150 kana 100 zvinenge zvingoenderana maiza kushiyana kuti ma30 or ma50 kwewa unodya mumwe kudya ndidya mine kwa $900 zinoramba udya seusingadyi seusingadyi hapana hango izvozvo hangu handambopinda mumazvino hauna umbo hapana kamboya mheni akati ndoda kudyiwa ini dzinotowanika dzakawandisa asi kungotiwo wakazviudza kuti nyange zvikaita sei kunotonayo dzinowo dzekudya nedzinowo dzekumashure dzinoda kuita nekumashure kunyengwa kumashure uko kumanyowako dzinotowanika hobho dzinotobuditsa mari yakawanda alright variko vanotozviita vanotoda asi iwe waiwa nyange zvikaita sei ningoriwe uko kwamwari chaiko kwamwari saka kwakuzi kwamwari ayo ndekwamwari kwese but mwari hana kuti ndo kunoitwa ikoko saka iwo masaizi dzinosiyana masaizi akasiyana kune dzimwe nyatsondiudza kune dzirefu dzipfupi dzidhafu dzakasiyana siyana wakambosangana nehombe ai dzese hombe yange yakakura sei aiyoyo iyoyo ka hauna neremuromo ndakata kubuda ndakata kubata pasi beguvhu kudai vanhu kunifunza kwachini ati handichatogone kana kufamba haranga riri zihombe rakandirwadza iroro apa munhu wacho kumuti usadaro kana achitokavira bhora kumberi apa uri kurwadziwa yange iri mari zvayo yange iri naiti katonga short time 5 minutes dzodzi wakadziguta handikadziguta kudziguta cheko wananisa kurwadziwa cheo wakanzwa kuti right eizodoka iri naiti osara $20 zvino $5 unoita inai naiti yacho ndaifa manje
waitozofa mangwana ndaisingatozogone kuuya ndichishandira vana bhozi baba ndingatoita zvonge 3 days singatouye kubasa. washandwa ranga rakakura rizihombe apa riri zidhwafu mai. ukati voti hazvichaita singatoiti. kunewe ndiudzekaiwe panombonzi kune dzimwe hanzi dzisingakwane mukondomu chokwadi? Dzitoriko. inenge ichadzokwana nei? Rinenge rakakura kudhafuka kudai. Saka kondomu manje ndine kondomu kwarivhura dai rino stretch but kunonzi kumusoro wacho ndokwanenge asingakwana uko. Wazvona nyaya yekuti rinenge rakakurisa. Saka unozoita seiwo ukangosangana nerakadaro wakutosiya. Wakutonototi hazvichaita. Kana kuti iwewo kana une female condom unopfeka rechikadzi rere. Zvinhu zvakuda ukagadzira wagara wakapfeka female condom rere unotambira. Asi kana usina female condom manje vangu vakuda venyoro vai. Iwewo hauite nyoro. Taura chokwadi. Zvamwari. Aiwe. Zvamwari. 200. Aiwa chero 1000. Kana 1000 aubate unozvichengetedza kuzvichengetedza upenyu hwakakosha kuti vana vanochengeta. Saka hama dzako dzinoziva here nainyasha kuti unoita nezveiwe kana kuti vanenge vachikunyasha ari kutengesa hake maplastiki ekusaning ndewo? Havazvizivi. Havazivi? Ende wakatoti havazvizivi wakatoita kuti havazvizivi. Havachazongozvionawo musi werufu shamwari dzakutamba. Iwoko do you ever wish kuti mwana wako anozouya one day achikuti mama ndozvandiri kuita izvi? Izvi handira kuzviita ndichida. Ndizvozvo. Handiti idambudziko rakatopinda. Handiti. Saka handitodawo kutomuona achiita sei? Achizviita. Watomukurudzira kuti saka ndiri kutomutsvagira kuti asazoitawo zvandiri kuita sei? Zvandiri kuita. Iwewe waona mhene yako zvakanaka asi waenda kumwedzi unopaita sei ipapo? Papo ndinoenda kutoona kuti mhene ndoitrika sei. Kana tiri kumba kwake nongomuti handikumbiro bhaketi nimboenda sei? Kunogesa. Uzonofambawo notumajira oti kwako mungabhegi. Wasvika kuya wogesa wobva paka kajira kako mukati. Omeka sure kuti muchipedza wakuenda futi unoita sei? Kunogesa. Zvinongosangana nehombe yaya yemusuya inonokadhonza kana ukapushira kukona so. Kana ukapushira kukona kuzvokuti ipapo ndo pandinomuti aona blood nongomuti iwo handikona zvinhu rako zihombe watondikwadza. Watondikwadza utofanira kuwedzera mari. Watondikwadza saka ndichashanda sei? Tasaone zvawandiita izvi. Alright. Apa iwe mari waisa pakanaka? Mari nendaisa pakanaka. Kana ndipa ikawanda ida change handichatomudzoseri. Alright. Ndatomudza kuti hainowanikwa. Kampani yakunodzosa change here? Inodzosa. Saka chii chinotanga kubasa kwako kukampani yako? Totanga nekubhadhara here? Kutanga wabhadhara first. Alright. Ozoita mandiri. Ukapedzawo nguva yeshort time, boss short time togona kuti 10 minutes. Saka 10 minutes dzikakwana ndichikumisa sini rako. Zvichiramba kumira. Dzikatongokwana apa sisina dhira chaita mari yabva zvatopererana. Ndoye inonzi tamba nawe baby nomuka. Saka nguva yangu inenge yapera ndoramba futi ndodzokorodza ndichingomisa ndopedza kana 1 hour 2 hours newe mari ichienda kurodhi. Saka hapo unenge uchiita sei manje kuti imuke? Ichiramba. Apa iwe unenge uchitocalculate? Nechitocalculate ndizoti ndapinda newe nguva dzakati. Saka izvo zvinongoramba ndingori newe munomuka. Handikubasa kwacho ndavinge. Tongokuti shamwari wana nguva dzatopera shamwari. Kana unoda kuti zvirambe zvichienderera wedzera imwe mari. Owedzera. Pane inotozoramba kumuka? Pane dzinotorambisisa. Alright. Ko dzine Congo dust dziya dzisingaburuke unozoita sei? Tongowedzera mari futi? Aiwa isingaburuke unotopushira ukoko. Because mumwe wamuti wona uri kupedza nguva nonoka mumwe anowedzera mumwe arambe. Kozoita mamwe mabhanditi anoudza kuti iwe ndakupa mari yangu iwe ndawakajaya saka munhu iyeyo ndiwanobva ndotokupushira uko. Ndoudza kuti handisana mboyazotonga kubasa kwako ndipa basa rangu ndudze zvekuita pabasa rangu. Chigafa. Gafa utongwe pabasa rako. Pabasa rangu handitonga. Upiwa maruzi pabasa pako? Aiwa ndite kubasa kwake ambononchipa maruzi. Oya pabasa pangu ndudza kuti zvanzi ndakupa mari yangu saka kana 1 hour ndotoita nekuti wanipa mari ndakupa mari yangu. Zviite izvozvo. Ndingagezomba kwangu kuuya kubasa kuzoti wewe undite zvoda kuti aiwa. Dambros unopinda here? Dambros. Kana munhu akatoda so. Aiwa panguva yebasa totopinda. Aiwa zvaunenge uchitoda panguva iyoyo hatechitoda. Amutye? Aiwa kutye. Anokubudisa kabanga. Kwa zvimatomba totofamba titonawo maweapons aipa tine takaviga chete takangomachengetedza. Me munawo maweapons? Tete titori nawo. Totofamba nawo because self defense.
self defense otherwise ukata zvekutamba unouraya unoenda wakambosangana nazvo here akahobho ndikuona kaapa pane ipapa ikubasa yakana kuti ako akubasa uku chii chakaitika munhu wangatonetsawo saka zvakaitika ndezvekuti tapinda taita madhira nditi taita madhiri vanodzoka futi madhiri apa muri kurarana muri kuita zvekurara tabva tanodzoka futi vazonoya neye ane mari yakawanda $20 ndokuti inini handina change wazviona sa munhu enifunga aida kutemera kuona panhu vanendichisa chi mari satime yakanoti change inini ndakunoburitsa mari pepe ndo pakanoda kubvuta chi mari yangu iyeyo ndobva ndanomuhaka satime nendakamubata kudai sobva nditichibhakera pamuromo abva papatsemuka vamwe vangu vakazosara vachitouya bva vomubata bva tazongoenda naye kumapurisa akautyero kunyasha mbozi managona kurova pano kana dai akurova apa katsinga apa waifa izvezvo zvatogara zvinotowanika kubasa ndo zvinenge zvatongoitwa nguva yacho hapana yekutamba zvinowanikwa kubasa zvinowanika wese ukatongobuda ka unotongoziva kuti handiziva kuti kwandiri kuendera kwakamira sei kwaita sei saka utongobuda uchitongoenda apa kuitira kuti uchengete vana vako uchengeta vana saka iwo munhu akakubvisa umhandara akauya nhasi achiti ndipo unoita sei unomupa mari kana kuti unomubhadharisa ari baba vemwana akakubvisa umhandara mheno kana ari baba vemwana akangobvisa kaenda ndinei naye ndichanomupire hauchatombe aiwa andoti siya something asiya something kana uri kuongoya utongorara neni mari otobuda oenda kana kuri mukadzi wake unomutengera ini ondisiya ndakadaro iwe saka varume ava pavanouya kwauri newe vanhu vanombotaura here kuti chinoita kuti vazoti hawo zvinaanototaura ndiudze vanoti chi vamwe vanototibvunza kuti naimi ko inini mukadzi wangu anodai so zvichidai kana kuti inini mukadzi wangu choita inini kana kuti mukadzi wangu anonditi inini ndiri kumwedzi imi mamende here kumwedzi nokuti everyday togara chingokuonai muri pabasa tobva tati tinoenda zvinosika inini sei mukadzi wangu ini kana uri period anoti inini handidi ndomboteerera ndoti ari kuperiod ko akati ndikati akarara neni 1 round rechi2 anenge akusada kana kuti anondipa ka1 pawiki kana kati ka1 pa2 weeks saka zvinombofamba sei vanotouya kwatiri vachitotibvunza futi mibvunzo yacho ko zvimwe zvaunonyanyochema nazvo kana waya kwamuri kabozi pawamupa zvako chikapa chako chaungochita chekusimukira chiya anozotanga kudza kamaproblems varume vana secret ka anotaura kuti zviri kupi zvina kuna mainingi uku mvura dzega dzega ipapa vana secret zvaunonyanyotaura iwewo bozi kuna vamwe vakadzi vari kuonawo chirongwa ichi ende vamwe anoda kuziva umwe haasitoziva kuti murume wangu chii chinoita kuti onake kuti zviri nani kuenda kwamuri ivo vakadzi mudzimba ngavadzidze kupawo varume nekugesa nokuti murume anosvika achiti pamwe mukadzi wangu anoyamwisa ndosvika mumba nongonzwa ari kungonwa zvimukaka ini ndaurara naye inini mukaka zvimukaka ndizvifariri kana kuti kuzasi kwacho kunenge kuchingonhuwa haagese iwo murume kana angosvikawo ka isu sinototi titorikawo kumabhesi tone tumabhaketi twedu twemvura ukatoningirikinawo ogesa-gesawo wakushanda chi basa rako anditi kune vamwewo havo varume vasingade maperfume mumwe hadi makeup mumwe hadi munhu akasipira perfume akangokunzwa sipira perfume anobva tokusiya saka vanhu vacho vakangosiyana-siyana saka apa uri kutotaura kuti vanhu ngavageze kudzimba uku aiwa kugeza nekubata varume zvakanaka bosi akauya inotombata zvakanaka handingatombomusiya nomubata sei zvakanaka iwaya kana atoti ndipo nongomupazve omupuruzira ondokudza kuti vangu mukadzi ndikakumba uko anongoramba akangorara akangodai unge danda kundiziva kuti akaneta here kundiziva kuti chii chikuitika here nozongoitawo sekuti ini ndiri murume dangopedzawo shungu handikuzvona zvinewo unotoka muti nepasaidi handimbomudze ndakaneta kungoita chete nyange waro vanhu 10 handinei nazvo handizvitarisi nyange akati dhogi unongompa nyange akati kurokodhai unongompa nyange akati lizard yese oraiti unokukurukura zvedu tichada kusvika kwatinoda kunopendera asi chikurukura iwewe wataura kuti mumba wakatombopinda ukazobudawo ende chakakurwadza nechekuti wamba imomo watova faithful munhu akazokuchita kunogona kuti mumwe anoita mubvunzo ari kuonawo but zviri kuona vanhu vakati wandei kuti saka uyu munhu tomboti boza mwana kuti haiwawo watadzana kutengesa madomasi here watadzana kutengesa kana bhero here handi mumwe anogona kuda kuziva kuti saka iwewo ukawanirwa zvekuti uiti nyasha ichi basa iri rinokwanisa kurisiyawo here woti hako zvekuti uite hako izvozvo basa ndotosiya kutosiya
kutoti nyaya ingoripo ndeyekuti mari yandinowana inini imari yekukwanisa kuchengeta vana. Asi ndikatowana munhu anotondipo mari yestart business kuti itawa so ngatidai ayo ndotoita zvakatonakisisa. Marriage ndewati aiwa uchadako ari honest asingasazondichiti ndopinda bhosi ene svika ndakupinda ndikupinda nemwoyo iye munhu obva azondita kawadi apa ini ndatoti ndapinda nemwoyo. Uri kuziva zvikuitika kuHarare ndozvandiri kutaura zvacho kuti ipapa nendatopinda ndikupinda nemwoyo ka iye obva azondita kawadi aninguzvona ndozvinozoita kuti ndizoramba asi business abo business bo unotodako kutanga business ndotoda uda kutosiya basa iri da kutosiritaya hauchada ayo zvebasa hatoda kumboritaya uda kutosiya kachechedzwa iyaya aiwa iri pakati nepakati iyaya inokujambisa iyaya inokutotesa yao uda kusiyako nombonotsvaka nomboita zvemaoko nombita zvemaoko mauda kushandisa maoko ako ndada kumboshandisa maoko manje iwe unoizva unogona kushandisa maoko ako kana kusona kana kuti asikana kuti chini kuruka ndotoruka motoruka kutobata munhu musoro alright saka ukangoti ini ndikaona start ndikangowana start chete wakutokwanisa kutorukako munhu anoenda kutoruka zvese bo alright chero kuhodha ndichitengesa ndotogona alright saka nditangobvunza hangu kuti tosvikedu pakunofara iwewe wakuma20s ndiri kunzwa kuti kubasa kwenyu kuri kupinda ma2k ma12 15 18 saka muri kuzvigona sekuti murambe muri muchigemba koza vapana vacho vane skiri aiwa skiri vanaro vapana vacho vane skiri shamwari nyaya yakutongoitika ndeyengoti sisi takagadzira masita kudhara saka mhene dzedu dzee dzatijaira dzee dzinouya dzangotese dzangoenda nesu plus vamwe vacho na ma2000 vacho vamwe vanongoya sina kugezawo chinguri achero vatongouya havane nazvo mufeso obvunza kuti unogara pai anongoti handeipono kana kumba pamwe varikugara vari 20 kana vari 10 murumu 1 asi mimi manje maane ma10 years amuonetsone kamba kako bobo kabhaketi kako kaperfume kako karolo kekupukuta baba ndiko ndimunda basa yekudzisa varume mvura dzekuflashi dzakaimimi wasikadzoke kudzima torimirire aiwa achekumirira aiwa hapana une mashoko here aungada ungosiya kupedzisira mashoko epedzisira ndewaya ngotiwo varume ngavabatwe zvakanaka nokuti mukasangovabatawo isati hatiregedzi vatambira ayo ndototambira chirakati 3 days 4 days arumba kwangu ndotongogara naye izilonga achinipa mari yangu achikupa mari saka izi mhosva yako aiwa inenge siri mhosva yangu ngavasakuvengera namaiwe vanotivengere aiwa mima izi mhosva yako iwe ukatadza ndokubatsira kanoti murume auya iwe unobika wokuti nhasi ndikuda bhifi ona wobika derere saka anongoti iga ndinoudza hangu marwei ndibikirwa kabhifi ndotomhanya kumashops notenga kabhifi tokabika akutoja aguta tochirara zvedu nyaya dzichitsva ndazonakidzwa nhasi kuti bhifi unomhanya aiwa ndomhanya akukanga cheko thank you so much Tanya waita hako aiwa pane zvimwe zvatatodzidzawo kuti aiwa varume ngavabatwe zvakanaka endewo ikambani haukwanisi kuvhara kampani kana watadza kubata murume wako unongomutora ndizvo aiwa muri eZimbabwe back to you ndichidzaka kwamuri aiwa ndiyo nyaya tanga tinayo tichikurukura naTanya ari kuno kuEpworth iwe Tanya unowanikwa papi zvepabooster kana kuti kwese tinogona kutonga kubata Tanya tachikurukura naTanya achitiudzawo zvavanosangana nazvo mubasa mavo uyezve nekutiwo kuti apinde mubasa ira hakunga kusiriwo kuda kwakewo angane zvaangasangana nazvo kune vanodawo kuno mwana gona kunge ari kuona achiti inini Tanya ndamufarira ndiri kuda kuti Tanya zvaari kuita izvi asiye basa iri aiwa ngaaone chekuti aiwa munongotibatawo tobasana naTanya ati anogona kana kuruka musoro anogona nyange kuhodha nekuti kuita izvi hakusi kuti ari kuda asi nhau yekuti ari kuda kuti achengete mhuri yake achengetewo mwana wake saka ndiwo tanga tichikurukurawo naye Tanya ndati chirongwa ichi iwo ukazoonaona baba munini bhozi mazonzwa kunzi anzi kune hombe imwe yayo iwo zonoti kuna banguru tondoti mune hombe iri mobva mapedzera maita ikoko haizi mhosva yaSokostina ndizvo chirongwa chekuti chitandara adzidza vakadzi vari mamarriage tofunga mangonzwa kuti adzidziwo mhosva dzawana marweya imi wacho muri kutuma varume kuti vaende kunopedzera shungu vazopedzera vazongoti hakerega ndibikirwe bhifi kwamarwe yako bhifi haiswe kana 6 gun yako bhifi inongoboiswa iswa muplate haizi mhosva yamarwe saka regai ndikutendei muri eZimbabwe for watching this program Bishu Lifestyle. Tell someone about this. Share asi haikunoshaya navanhu vadiki share magurusi menyu imomo mamunoshaya ngoti mbonziwa zviri kuitika kuSly Media kune kachirongwa kari kunakidza kari kuitwa naSokostina. Thank you so much for watching. Until we meet next time, don't forget to like, follow and subscribe. Chisarai zvenyu zvakanaka. Ndatenda.